Ini ndakashanda ndichipusha zvingoro muMbare muya, and we all know kuti basa riya harina kuchipa at all. Ndipo pandakazogaya kumbofamba, and you all know kuti zvekufamba hungosimuke, zvinotanga as a discussion neshamwari yako, then mozoita action. So it all started after friend yangu yati ngatimbofambei tiite laki rekuwana macustomers. Since chibasa ichi chakawandirwa, akati pane vamwe sekuru vaaiziva vekuMalawi vanobatsira zvine mbiri, ende aitoziva vanhu vakamboendako vave kurema nemari asi zvinongoda kuzvipira. Takasimuka takananga kumba kwen'anga, tikasvika ndokupira nyaya yedu. Sezvo takanga tapinda tiri pamwe, sekuru ndokubvunza kuti muri kuda zvelaki chete here o muri kuda mari. Ndokuti ini ndiri kuda hangu mari, ndanzwa nenhamo plus kusunda zvingoro ndaneta. I need to be respected nekushandirwawo ndakagara. Sekuru vakandipumha nemuswe wavaiva nawo, ndokuti pari zvino handina chandiri kukupa, enda kumba unokanga hupfu, asi ngaave makapu 3. Vakati ndikange hupfu uyu kusvika waita black, then ndobva ndasanganisa neumwe hupfu wandoshandisa mumba. Imwe kapu yeupfu vakati isa anything chiri mumba chekudya, unenge wasara unodira mubhutsu yausingapfeki, wosunga nejira dema uise pakawanda mumba. After that, go back muroad kunopusha chingoro chako hako, but make sure zvese zvauchaita mukadzi kana vana vasafe vakaona, kana kubata bhutsu yaunenge wakaisa upfu. Hama dzangu, mubhutsu muya ndakazongoona mabuda nyoka nerimwe zuva, asi izvezvi zvindakusha kuti ndoita sei kuti vana vangu vasazvizive nemukadzi, because nyoka inoita zvainoda ende haigari panzvimbo 1. Saka ndinoda kutsvagawo vane rubatsiro kuti vandibatsirewo kuti ndodii nenyoka iyi, ende ndoita sei kuti ndiiuraye nyoka iyi. Kudzokera futi kuya kwakanga kuina sekuru, takasvika tichitoudzwa kunzi sekuru vakatama havachagare ipapo. Saka ndaya kushaya kuti ndodiwo hama dzangu, ndibatsirewo vedu vendiri panguva yakaoma. Uyu wosahwira wangu akabva azongoshayikawo gore racho raitevera, asi kuti akanga ava kuitawo mari nemabhizinesiwo mamwe akanga akutanga kuita. Ini zvekupusha chingoro ndakanga ndatozvisiya, asi kuti nyoka iyi ndo yakundishungurudza manje. Handichazivi kuti ndoita sei.